mean, semunu, I out of Zimbabwe, I feel kuti ndinenge ndichikufurirai kana ndichiti endai munomacha musina strategy. Why am I saying that in the past matches, ngatipe example yematch yakaitwa MDC yatorerwa mavotes. Then I give an example, ropa rakadeuka tisingapfungira kuti vanhu vaifa, mukadzi aizviendera kubasa. Muchaziya mukadzi aizviendera kubasa abva angopfurwa nefuti, abva angofa. That mother, you understand, I'm telling you what is on the ground. Tine tiri kuwana maadvocates kana kuti tiri kuwana mapolitical, you know, hungry activists who are forcing people to go in the streets, ivo vari kunze kwenyika. Tiri kuwana vanhu vari kufurira maZimbabwe kunze ande itinomacha, iye munhu agare muZimbabwe. Ndipei munhu ari muZimbabwe ari kuti ande itinomacha tomubvunza kuti what is the strategy? Where is our safety? Kana ndiri muZimbabwe, number one thing kana uchienda kunomacha in Zimbabwe, in the past, you want the safety. Because anything can happen. Masoja anogona kubuda haywire akatanga kufura vanhu. Vanhu vakafa. And what is happening in Zimbabwe is titori ne kutya, a DNA of fear which is instilled in us. Each and every one of us is a DNA of fear. You understand? My mother wants to send a message. She can send a watanga. Venigal. Abo wako waka kutusura last time wakati chimbu siya zvenyika umbo ito zvisina zvenyika. Unofa uri mwana mudiki. Ndakati nai mama. Ndakati naumbo wapindura message wano zvizeva kuti ndikasawapindura zvine zvireva kuti zvamuri kutaura zvisi kuendera nemi. Mai vangu vanoziva ndikasapindura message yavo zvikureva kuti zvamuri kutaura zvisi kupindura nemi. MuZimbabwe umu tese tine hama, tese tine vanodikanwa, tese tine vana, tese tine watinoda kuprotekta. So zvikureva kuti tese hatifani kutaura, because tikataura one wedu achaurayiwa, kana kuti mhuri yedu ichaurayiwa, kana kuti mumwe wedu achatsakatika. So who will talk then? Totaurirwa nani? Ndazvibvunza mubvunzo wangu ndaona message from my mother pa WhatsApp, ndangoti nechimwoyo. So if I don't do this, who will do it? The social celebrities and celebrities, they are rather posting pictures of their asses. Kutoita mbiri munhu mukadzi mukuru kutoposta mapicha emagara. Kutomira beya nyika ichiparara. Takabvira maziso. Anzwa ndatatishesa, two semesters chemical engineering madhoti. Two semesters chemical engineering madhoti. Anotarisa zvakadaro izvi muchitonoita. Nyakanyaka uri kubvira uri kupisa. Vari kutora mari dzenyika vachiparadza nyika. Those are the things which we need to look at. Ndodzokera pamatch. Vari kunomacha, are you protected? In Zimbabwe there is no rule of law. It's different from South Africa. Musade kuzviita unge we have to look at the facts. Uri kubuda mumba musi wa 31. Are you ready to come back as a grave? Wanyora wiri. Those are the things which you are not scaring anyone. I'm telling you facts. From the past matches which have happened, ropa rakadeuka. And the problem is vanogadzira mamatch havana strategy yekuprotect those who are matching. What is the strategy?